Haleluya. Amen. Izo zipita anga ari mukuru muchechi. Paakafa hapana mbonzi ndiani anosara. Paulo anga ari mukuru muchechi paakafa hapana ndiani anosara. Akatosiya kuti Timoti kuti zvawakadzidza kwandiri zvese chipowo vamwe vanhu vakatendeka vanogona kuzodzidzisawo vamwe. Saka kutambidzana kudai. Chimuti cherelay hauwezi chako unotambidzwa woenda unotambidzwa umwe. Zvino vakaveza zvavo vana vapostori vaAfrica naZaiwo jana vaiveza zvimiti zvavo kudai. Munogona iri kumhanya makabata chimuti chamakaveza. But nyaya iri kunetsa manje ndekuti ari kutungamirira resi, ari kusupervisa resi iri kumhanywa ndiye anotanga kustarting point. Muchitanga iye anobva aenda mberi kwenyu uroenda kutambo. Saka ndoda kuona chimuti chaakasiya uku kuti ndo chawina chedu. Amen. Amen. Saka it's like unotora chimuti kuna Jesu kudai omhanya nacho unosvika chipo kuti Jesu ndapedza. Saka chimuti chakanochidini? Anochiziya. Anochiziya. Paine chimuti chakanzi vapostori veAfrica anokubvunza kuti ndechipi icho. Iresi ipi yamurumani akagadzira iresi ndiani? Haleluya. Amen. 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 Imbonzo kana Hebrew chapter 12 kwai ndioramba wakamira iwe. Varume hama ndine urombo zvikuru handigone kukutaurirai zvinhu zvamunoda ende handigone kukutaurirai zvandoda. Ndinokutaurirai zvaudika naMwari. Amen. Amen. Verse 1. Hebrew chapter 12 verse 1. Inzwa mataurire murume. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Vanhu Pauro ataura mashoko aya haupfuuri apa mufundisi. Pauro ataura mashoko averengwa haudarike ipapa kuti funda munoenderera kufunda. Aiwa. Yes. Unofanira kutoudza vanhu kuti kana Pauro ati takakomberedzwa negore rezvapupu rakakura kudai ati. Amen. Nderipi gore rakatikomberedza? Irere. Haleluya. Amen. Amen. Nyaya iri kutaurwa naPauro pana chapter 12 inyaya akanga ataura pana chapter 11 achirondedzera vanhu vakaruramiswa nekutenda kudai vese kutosvika atozoti kana vari vana nhikine handichataura ndikapererwe nenguva. Amen. Vakapupurwa kuti vakaita zvaka ndo vari kunzi ndiwo gore rezvapupu rakatikomberedza isusu. Saka kureva kuti isusu hatigoni kuva nekumwe kutenda kunopesa nekwaivava. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvatakakomberedzwa nevanhu ava vakaruramiswa nekutenda. Yes. Tofanira kuita sei? Ngatibvisei zvose zvinoremedza. Ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Inzwa, Abheri akanga akarurama. Yes. Anga asina zvivi. Isu ngatibvisewo tifanane naye. Noa anga akarurama akawanirwa nyasha pamberi paMwari akanzi vakaareka. Ngatibvisewo zvivi tifanane naye. Inoki akanga akarurama akafamba naMwari akasaona rufu akatorwa. Isu ngatitorwewo naMwari. Amen. Ndogore rezvapupu rakatidii. Saka tofanira kubvisa zvivi zvose zvinongotinamatira namatira izvozvo. Hapasi kudiwa zvivi hama nekuti pane nyaya iri kuitika. Ngatibvisei zvivi zvinongotinamatira. Yes. Ngatimhanye nokutsungirira nangemutange yatakatsirirwa. Pane resi. Ndosaka panzi bvisai zvinhu izvi. Pane resi, hapasi kudiwa magambutsu. Hapadiwa vanomhanya nemabhegi kumusana unge mauto. Panodiwa vanomhanya vasina zvavakatakura. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Bvisai mabhegi ese amakatakura ari mumwoyo menyaya. Nokuti kana musina kuabvisa mumhanya. Yes. Haleluya. Yes. Saka mabhegi acho hanzi zvivi. Izva tinomhanya tichiendepi? Verse 2. Ya. Tichitarira kuna Jesu. Hanzi kana takumhanya nhange mutangei hatina mumwe munhu watotarisa kwaari. Tinotarira kunani? Kuna Jesu. Saka ukanzwa panzi patarirwe kuna Jesu kuna kuti vanhu vese vana amwazha nani anovabviswa. Hamutarire kuna nani amwazha. Ukaona matarira kuna suspense kandandara manyura.
ndizvo chaizvozvo. Amen. Haleluya. Amen. Ngatimhanye takatarisa kuna Jesu. Muwambi. Jesu ndiye anovamba race pastarting point. Yes. Nomukwanisi Ndiye anopractice kuti race pawinning point. Saka ndati anokupa chimutuko. Iwo pauri klikirikiriki anenge amberi kudaro achimirira chimuti chako pachiri. Saka unosvika kupa chimuti chaakakupa. Haleluya. Amen. Hamuna kumboenda kuchikoro here? Inga makaenda wapi? Hamweni maimhanya kuchita marile. Ukaita chitsotsi parile. Vaiveko vaida takambozviita pachikoro pedisi rimwe gore. Tichimhanya paMount St. Mary's Mission kuedza. Ya ndobva tatoona kuti Mount St. Mary's ine varume vaifamba parile zvekuti takayaziva kuti nemamhanyiro edu tinomhanya ichokwadi asi hatisvika kutodyiwa. Ndobva sportsmaster wedu atipa tipi. Zvikanzi right anoenda pastarting point ndiKennedy Marue. Pane mukomana anga akapfupika so ainzi Kennedy Marue. Yes. Aiti akasimuka 100 meters wese aiti anga apotserwa. Akusha kuti atsika sei apa kuenda kunorowa tambo. Saka uyu ndiye anopiwa chimuti chiri kushandiswa parile. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ini ndakandiri pasecond ndobva ndapiwa chimuti chakada kufanana nechiriko kwecho. Chikanzi chise pai. Ukaona Kennedy abvituka pastati paya pavanotambidzana paya tikasongowa uda kuvhurikana iwe zombore tokumbori umbowamuwa. Amen. Haleluya. Amen. Ameni. Amen. Shuwa Kennedy akabvitwa nemukomana ainzi Tito anga ari pagoto paSt. Denis. Raine rume refu raiti karawo step unosvika pangore redi. Alright. Saka Kennedy achichipfuta haakutsokodzera hapana. Ndobva ndaona kuti right Kennedy arohwa pani. Saka pavari kusvika dodaiwo ndobva ndachivhomora uyo mberi kwavo kuda kuti vateere kudai kundodii hapana. Ndobva ndasvika pamukongo wechitatu weitata chinopakupedza kuti tipedza chirova tambo. Ngoro watambo kudai sozvika ndi congratulations tipe chimuti kuno. Unowati chimuti ndo kudai. Uyai kuno. Hallelujah. Amen. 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 Don't find one episode with 10. So when you move to the way. So when you are disqualified. Akaita number 2 ndiye akaita number 1. Saka wemberi wachawe. Weshure. Ajefa akapedza nyaya iyi. Tikaruza. Nechitsotsi. Varume izvi zvamuri kufamba nazvo vhangeri yamuri kuparidza ndechimwe chimutichi asi munotonosvika pakunorowawo tambo potse kutoita number 1 pakusvika asi you will be disqualified. Unongonzi akatangira kupi? Takatangira mabhindura ndo imwe chete. Haleluya. Amen. Ngatimhanye takatarira kuna Jesu muvambi nemukwaniso wekutoenda kwani Kwedu. yes iye Wakatsunga pamuchinjikwa. akatsunga pamuchinjikwa Nokuda kwomufaro. nekuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake. Yes. Izwa chakaita kuti Jesu atsungirire kurwadza kuswa. There was joy yanga yakaiswa pamberi pake, and that joy was everlasting life. Saka akaziva kuti kana ndambotambudzika kudai pati ndichagarika, saka ndomboatsunga. Yes. Saka kutambudzika kwedu kuripo nguva diki uye kunotiitira kubwinya kusingaperi kwakaisvonaka Yes. kwatichazopiwa kudai. Saka tinotsunga kuti pakutambudzika iko tichiziva kuti tine upenyu husingaperi. Haleluya. Amen. Yes. Akashora kunyadziswa kwawo. Akashora kunyadziswa kwomuchinjikwa Akandogara kurudyi rwechigaro chose chaMwari. aiwe hakungogarwi kurudyi rwechigaro choushe chaMwari, kurudyi. Haleluya. Amen. Kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Amen. Mozisi achinyora kuti Mwari haazi munhu. Jesu odudzira mashoko aMozisi kuti Mwari ndimweya. Saka kurudyi rwaMwari ndekupi? Mwari ari mweya. Right hand side of the spirit ndeipi? Inene yangu right ndei yaMwari ndei.
makazozwa kuti Jesu akaremera ruzivo rwaMwari, Jesu mwana akamira kurudyi rwaMwari, Jesu mwana akamira makazozwa rudyi rwaMwari nderwupi? Asi munhu saka rudyi rwaMwari iye asiri munhu nderwupi? Rwakafanana nerwako here rwaunodyisa sadza? Haleluya. Utoona vipi vari kusaidi kunza vipi agara kurudyi rwamunanga? Amunanga kwaane rudyi nekuti munhu ndo right hand man wawo vipi chiwenga kuzeya zvakasiyana naJesu naMwari. Amen. Amen. Chii chinonzi kurudyi rwaMwari? Vanhu vamashoko acho anoda kutodzoka futi. Haleluya. Amen. Unonzwa madzimambo wokutanga. Haleluya. Hey. Ichapter ndinoziva kuti ivhesi ya20. Ahabhu achirangana naJehoshafati kunorwa neRamoti Gileadi. Madzimambo okutanga chapter 22. Handindiyo? First Kings chapter 22. Yes. Verse number 20. Verse number 20. Tikutaura nyaya yekurudyi. Verse 20. Alright. Verse number 20. Yes. Ipapo Jehovha akati, ndianiko uchandonyengera Ahabhu? Inzwai varume, teerera. Ahabhu ane daka naMwari. Yes. Rakaita kare kare. Mwari ndobva aita seasina kuzviona, ndobva aita seasina basa nazvo. Yes. Jeremiah ndobva ati wakazviita, ini ndikaramba ndakanyarara. Ukafunga ndakaenza newe. Yes. Amen. Daka raAhabhu naMwari nderekuti Ahabhu achiva munda waNabhoti munhu waMwari. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Anoti Nabhoti ndoda munda. Ndingakupa muri mubrazza ndokudarika ndoda muyoyi munda. Amen. Nabhoti akati azvigoneki kuti ndikupei nhaka yandakaserwa nemai babangu. That will never be. Over my dead body kuti mutore munda. Hallelujah. Amen. Nabhoti kuramba nemunda. Nabhoti kuramba nemunda. Nabhoti akaramba nemunda. Hallelujah. Unonzwa Pauro oti isu tiri vashandi pamwe chete naMwari. Yes. Imi chechi muri munda waMwari. Saka Nabhoti ari kuramba nemunda kuti andiupe mambo Ahabhu. Satan cannot take over the field of God. Azviite. Ahabhu akatsamwa akaenda kumba akatsamwa. Mukadzi wake Jezebheri akati kona inda kana kundikisa nhasi inda. Amen. Kana kungondihaga nhasi zvaita sei? Chii chamatsamwa munhu wamambo? Ndianiko munyika muno makakutsamwisei? Yes. Akasafa munhu iye. Haleluya. Amen. Svika naAhabhu zvikanzi Nabhoti. Nabhoti uyu asina baba. Kuti Nabhoti asina baba uyu akafirwa nababa. Ndabota kuti Nabhoti who is Nabhoti? Chiko chamboiti saka ndachida munda uyu apa taramba nemunda. Imi mambo mauda kundiita sei wewe? Ndaundinyadzisa kudarenda. Alright. Kana muri kutya Nabhoti regedzai ndidhire naini. Ndobva Jezebheri anyora tsamba kudai kuvakuru vemauto zvikanzi Nabhoti ngaabatwa uraiwe nhasi. Haleluya. Amen. Zvika tsamba yadanyorai dzokorera kuverenga mune kana paine zvandasiya. Ahabhu nokuverenga zvikanzi yakasimba, strongly worded letter. What a wonderful queen. Amen. Ndobva yaendeswa kumauto zvikanzi Nabhoti nhasi. Nabhoti kwaudi kwakura unobva Ahabhu atora munhu. Amen. Ndobva akaita daka naMwari ipapo. Amen. Mwari nguva yapera. Mwari ndobva azorangarira nyaya yake zvikanzi ndiani kwaangaende kunonyengera Ahabhu. Yes. Inzwai kumwe kunyengerwa kwamundiona vaprofita navafundisi enya. Mwari ndiye anototuma mweya wacho wekunyengera kuti munyengerwe muende kunoparara.
Amen. Amen. Yes. Ndiani ko angandonyengera api? Verse number 20. Ndiani ko achanonyengera api? Ndiani ko angandonyengera api? Aende. Anoura pa Ramoth Gilead. Aende anoura pa Ramoth Gilead. Zvino mumwe akati zokuti. Mumwe akati zokuti. Nomumwe zve akati zokuti. Mumwe zve akati zokuti. Zvino mweya ukabuda. Ndobva pangoita mweya wakangoti uku. Ukamira pamberi paJehovha. Ukamira pamberi paJehovha mweya. Ini ndichandomunyengera. Unogona kunonyengera api? Jehovha akati kwauri. Jehovha akataurana nemweya uyo akati. Neiko. Unomunyengera hawo? Iwe ukati. Mweya ukati. Ndichaenda. Ndichava mweya wenhema mumiromo mumiromo yevaprofita vake vese. Yes. Saka vaprofita venyu vese havachidaro vaine mweya wedu. Amen. Ngatibatsirane. Amen. Vaprofita venyu vese vaminawa havachidaro vakatumirwa mweya. Mukuchiwa kwawo. Amen. Haleluya. Amen. Ndichaenda ndova mweya wenhema mumiromo yevaprofita vake vose. Ahabhi anga ina vaprofita 400. Yes. paSamaria. Amen. Yes. Iye Mwari akati iwe ndiwe uchanonyengera. Ndaona the best deceiver. Iwe. Amen. Amen. Unogona kunonyengera api? Sakadi enda. Haleluya. Amen. Mweya wokunyengera watumwa naMwari. Amen. Yes. Uchakunda pakunyengera kwako. Enda hako. Unoita saizvozvo. Haleluya. Amen. Chinzwa manyengero acho. Yes. Verse 23. Inoti naizvozvo zvino tarira Jehovha wakaisa mweya wenhema mumiromo mumiromo yevaprofita venyu ava vese vanasanyangore vanafuredi vana Miracle Paul akaisa mweya wenhema Jehovha. Yes, vanatwabamu ndo zvakaita Mwari mufunge. Amen. Haleluya. Amen. Second Corinthians. Vakaregai vati vakatumwa naMwari. Ichokwadi. Ichokwadi vakatumwa naMwari kuzonyengera. 2 Corinthians 2 verse 11. Yeah. And so God sends the power of error. And so God sent the power of error to work in them. So that they believe what is false. So that they believe falsehood. Inimo manje ndio makapuwa. Ukuthi mutende nhema dzavo vakapuwa mweya wokunyengera naMwari. Ndoba mapuwa futi mweya wokuti mutende nhema idzodzo ndoba madzitenda. Men of God. Akatuma mweya wokunyengera ndiani? Ndimwari. Ndo zvaanoita kana vanhu vasingavade. Anovatumira mweya wokunyengera kuti vatende nhema. Amen. Matendero akaita nhema dzamagaya pasina shoko rinoparidza kutenda kwakazviita ikokuya mweya wakatopiwa naMwari iwe. Amen. Kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira sakarurama vatongwe. Amen. Saka akazviita kuti uende ugena. Amen. Yes, pfuura mberi namadzimambo. Toda kunzwa nyaya yakaitika. Yes. Naizvozvo zvinotarira Jehovha wakaisa mweya wenhema mumiromo yavose ava. Asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Yes. Nevaprofita venyu. Saka pavaiti receive pai Jehovha aitaura zvakashata. Yes. Kwamuri. Amen. Amen. Pavaiti prophesy, I prophesy into your life. Jehovha aitaura zvakashata kwamuri. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 24. Ipapo Zedekia mwanakomana wa Kenani anga ari muprofita mukuru
ndofunga muno munhu watenga renje kuna ana makandiwa. Alright. Amene kuti kuna munhu mukuru kuna makandiwa muno. Kana aripo ndiye watingati Zedekai avataurwa zita. Abamwaja. Amen. Amen. Vataurwa zita rekutani? Zedekai. Amene kuti story gere kuti vamagaya yopanzi Zedekai. Amen. Hallelujah. Amen. Story gere kuti Fred yopanzi Zedekai. Kuti masanga ari kutaurwa kai? But uyu aitaurwa kubva musunga nekare. Zedekai akaswedera akarowa Mikaya padama rake. Wadarikira pane pawadarikira. Alright. Imbodzoka futi Verse 24. iye Zedekai ane zvaakaita iye. Amen. Kana kuti kumberi Akumberi. alright. Kuti kuzonorowa Mikaya apa pane zvanga zvatoitika. Alright. Amen. Akaswedera akarowa Mikaya padama. Pane zvanga zvaitika bhuku yako inomira mushe. Verse 19 yekuti kuti Verse 19. zvaramba hazvisi paparidzike kana pakada totoivhara. Verse 19 yekuti kuti Mikaya akati. saka dzoka mumashure. Nyaya yeMikaya haingopindika iri kumashure. Amen. Amen. Dzoka futi kwachiti Totongotangirana pakwezi. ya pane zvakanga zvaitika. Yes. Totongotangirana paverse 11. Tangira ipapo paunenge watangira. Zedekai mwanakomana wa Kenani. Zedekai mwanakomana wa Kenani hati mamunzwa ari kumashure pane zvaakaita. Amen. Akazviitira nyanga dzamatare. Ndobva agadzira nyanga dzesimbi kwakudzigirainda pagirainda. Akati. Ndobva ati kuna mambo Ahabhi, zvanzi naJehovha. zvanzi naJehovha, Nedzidzi nenyanga vaSiriya uchatunga mauto eSiriya kusvika vapera. kusvikira vapera. Haleluya. Amen. Hey! Vakaipa. Apa mambo anoenda kuonda. Apa Jakunda. anoenda kuonda akasimba. Amen. Amen. Nyambirwa mweya wenhema watumwa muna Zedekai kuti anyengere Ahabhi. Izvo vaprofitira zvanzi naJehovha. Amen. Amen. Yes. Navamwe vaprofita vose vakaprofita saizvozvo. Vamwe vaprofita vose vakaprofita sezvakaita Zedekai. Enda kwaMagaya unongonzwa zvimwe chete izvozvo muchabudirira. Enda kwaMakandiwa unongonzwa uchabudirira. Enda kwaFuredi unongonzwa uchabudirira. Enda kwaSanyangore unongonzwa uchabudirira. Enda kwaBenziri anonzano. Baba. Aiwa atwapa muibenziri riri nani. Pane uyo kundakachika raisi naMwari. Madungwe. Madungwe. Haleluya. Amen. Amen. Toba mungamutaurire panyaya dzaMwari. Ikomedieni. Auya ndiye komedieni. Ukatomisa kuvaprofita wenhema matokanganisa hatokwani. It's just a comedian muchinda wewe. Comic pastor. Hallelujah. Amen. Yes. Navamwe vaprofita vose vakaprofita saizvozvo vakati endai Ramoti Gileadi. Endai mambo Ahabhi Ramoti Gileadi. Muchakunda pahondo. Iro rinei. Gore rinei. Iro rino. Zvako zvinoita. Izvo vaprofita. Amen. Amen. Yes. Nokuti Jehovha ucharisa muruoko rwamambo. Jehovha achaisa Ramoti Gileadi muruoko rwamambo. Amen. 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 Yes. Verse 13. Verse 13. Ino nhume yakanga yandodana Mikaya yakataura kwaari achikati. Inzwazve. Murume uyu Ahabhi aitaurawo nani naJehoshafati mambo waJudha. Ahabhi anga ari mambo waIsraeri. Ahabhi ari kuti ungandibatsirei kunorwisa Ramoti Gileadi yakatorwa neSiriya, yakaitwa annex neSiriya. Inzvimbo yedu. Jehoshafati akati aiwa zvira iwo mauto ako ndangu. Angu ndiani? Tiri vana vaIsraeri tese. But isi tinetsika ka. Hatikwatangi taenda kuhondo kasambwa shoko raJehovha rinoti kudi. Amen. Hallelujah. Izvozvo vatuma nhume commissioner general vanzi unobata Mikaya uye naye. Yes. Akasungwa. Vamatanga kuenda kunosunga chambwera muprofita waMwari. Wazokwa. Endai munomusunga muye naye.
mume yakanga yatumwa kunotora Mikaya ikati ikataura na Mikaya murodhi tarirai ivhai ora una kutana nhasi ora una kutana nhasi ivhai zvokutaurwa nemupurisa atumwa kunosunga Mikaya kunze naunomutora wena ikati kuna Mikaya mashoko aprofita mashoko aZedhekia nevamwe vaprofita vose anobvumirana kuti mambo Ahabhi vanonokunda kuRamoti Gileadhi achitaura zvakanaka kuna achitaura zvakanaka anotaura prosperity vanotaura success vari kutaura zvokubudirira chete kwenyika kubudirira kweeconomy by 2030 vamwe vese vataura kuti zvinoita yes amen saka iwewe zvino ndinokumbira kuti shoko renyu kana makunoprofita ini Mikaya shoko renyu rive seshoko romumwe wavo rifanana neraZedhekia mutaurewo zvakanaka kuna mambo remember ndi president haikuna kuzoitafanira muri kutaura neshamwari dzenyu his excellency tauraiwo zvakanaka zvinoita kuti vasare vainzwa kuti yes ndiri right amen mataurire kuti zvamangoira maisambuya nehandapo nyika yakutanga machadya rifa renyika kurenu tauraiwo zvakanaka amen haleluya zvino tingataure zvambuya nehanda chidhori icho chotonzi chinogadzira ikonomi mukaona ikonomi yeZimbabwe yagadzirwa nechidhori icho zvakuda kuti mutobva muno amen haleluya amen yes tauraiwo zvakanaka ipapo Mikaya akapindura komishina akati naJehovha mupenyu izvo zvinorehwa naJehovha kwandiri inini ndichataura zvinorehwa naJehovha kwandiri kwete kutaurwa naZedhekia ndizvo zvandichaudza mambo izvozvo amen saka ndinoudza mambo zvinorehwa neshoko rani raMwari yes zvino vakada achisvika kuna mambo vakati vasvika kuna mambo akati kwaari mambo akati kuna Mikaya tiende kundorwa Ramoti Gileadhi kundorwa kuRamoti Gileadhi kana kuti ndoregera akamupindura akati Mikaya akapindura mambo akati enda henyu muchakunda nokuti Jehovha acharisa muruoko rwamambo yes mashoko aZedhekia but Ahabhi anozviziva kuti mukomana haaprofite zvakanaka kwandiri yes amen verse ya 16 mambo akati kwaari Ahabhi akati kuna Mikaya ndinofanira kukupikisa kangani here kuti ndikubvunze kangani kuti undiudze zvokwadi yoga Jehovha ndoda kuti undiudze zvokwadi nezita raJehovha saka ndokubvunza kangani kuti undiudzewo amen saka Ahabhi aziva kuti haasiwo maprofitera aMikaya yes isi strange haaprofita achidai haasati amboprofita zviri positive kwandiri atanga nhasi asizvo amen yes iye akati ndaona vaIsraeri vose akudzwa zvabva kuna Jehovha manje mauto ese aIsraeri vakapararira pamakomo ndaona vakaparira vari scattered pamakomo aRamoti Gileadhi semakwai asina mufudzi Jehovha akati ava havana mutungamirira mumwe nomumwe adzokere kumusha kwake narugare haleluya amen Ahabhi akati kuti mambo waIsraeri akati kuna Jehoshafati mambo ndobva ati kuna Jehoshafati mambo waJudha handina kukuudza here Jehoshafati kuti Mikaya uri kutidedze haangaprofite zvakanaka pamusoro pangu asi zvakaipa tarira zvakutaura haaite zvokuti ruzivlokawo amen uye haataura zvemichato yevanhu omuntu yes haleluya amen yes 19 Mikaya akati zvino chinzwai shoko raJehovha ramati muri kudariya yes ndakaona Jehovha agere pachigaro chake cheushe nehondo dzose dzekudire naye kudenga kurudyi rwake nekuruboshwe rwake amen ndo pakati naJehovha ndiani anganonyengera Ahabhi
Ndio zvakaitika kudenga zvimambo. Kuchizobvana Zedhekia kugadzira nyanga ndio zvakaitika kudenga. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hondo dzakamira dzimwe kurudyi, dzimwe kuruboshwe. Jehovha agere pai? Pachigaro. Asi Jehovha asi chi? Hazi munhu. Haleluya. Amen. Saka kurudyi rwa Jehovha ndekuti? Kuruboshwe ndekuti? Zveshuwa uyu akatozosiya avharira Mikaya mujeri. Toudza komishina kuti ndamuvharira. Apuwe bheil kusvika ndadzoka. Amen. Shoko raMwari vakaenda kuhondo kuRamoti Gileadhi. Jehoshafati naAhabhi. Jehoshafati aitungamirira mauto aJudha, Ahabhi aitungamirira mauto aIsraeri. Ndobva Ahabhi aita mano Satani aite. Amen. Zvikanzi naAhabhi Jehoshafati, zvotochita pana ngatitsetire. Iwewe chitora hembe dzangu dzeumambo idzi, wopfeka, iwe ndipa dzako ndodii? Ndopfeka, toenda kuhondo. Haleluya. Amen. Jehoshafati ati okay, hazvina kuipa, tora. Vakaenda kuhondo, vakaronga strategy kuti Jehoshafati anoenda nekumabvuku nemauto ake, Ahabhi oenda neBhurini, vada kunosangana paVhainona. Amen. Kana paBhorodhi Bhurukwa. Yes. Ndopaona kunosangana vachivhanokuva. Haleluya. Amen. MaIsraeri ichienda kuhondo re, mambo weSyria akasadza varume 30 well trained personnel, mauto akanga akadzidza kurwa 30, ndofunga anga ari masniper. Zvikanzi imimi hamurwe nevamwe masoja ese ekwaIsraeri, ndoda kuti mutsvage pana Ahabhi chete. Mukangobata Ahabhi, whether ari mupenyu kana kuti afa, ndo pane mari yenyu ipapo. Yes. Musarwe nemamoto, tsvagai Ahabhi chete. Haleluya. Amen. Saka zvakaitika kuti wakaenda nesaidhi rave neJehoshafati. Ndobvaona Jehoshafati akapfeka nhumbi dzaAhabhi, zvikanzi tamuwana, handieinayo kumana, vakudzingirira kusvika ngoro yabatwa. Nokutaura kudai zvikanzi haasi Ahabhi, ndiJehoshafati. Yes. Hamusiyaindi. Amen. Amen. Kutsvaga Ahabhi kwakumushaya, iye ari uku weSiketo, vari kutsvaga, vari kunana Tafara mabhuku, kunana Lafacho. Unomuona? Shoko raMwari rinoti vakati vagara pasi vaneta, vobva vongoita mumwe 1 pa30 vakasimuka kudai, vobva vangotora museve, vobva pfekera muto wake kudai, vobva vanongedzera mudenga kudai, vobva vatatamura museve, vobva vangoregedzera mudenga, vobva museve wangoenda kubva uku museve kudai kuenda kuWestigate kwakuno kudai, kutsvaga kusvika pangoro yaAhabhi. Amen. Amen. Ndobva asvikurohwa nepana panobva museve wabuda nekumusana. Zvikanzi varume dzoro yangoronda kwara. Amen. Mikaya akanga azopedzisira aitaura achiti ndaona ropa ramambo rananzwa nembwa pachigezero chepfambi. Dzoro aingoronda kwara. Ngoro kwakudzorwa kwakutekedza ngoro. Vachinosvika pachigezero, Ahabhi afa. Ndobva vaburiswa mungoro, ndobva vasvika paruware. Ndobva vageza ropa rari mungoro, ndobva vasumudza mambo paruware kudzosera mungoro. Ranga risara paruware ndobva rananzwa nembwa. Amen. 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 Mweya wenhema watumwa naMwari muvaprofita venyini. Yes. Asi kuna 1 izwa pavaprofita 400 vaAhabhi paive ne 1 waMwari, Mikaya. VaBhaari vakatozowanda, vakazoita 800 naEria 1 Yes. waMwari. Saka kazhinji mukaona vaprofita vanyanya kuwanda muZimbabwe muno, havasi nechokwadi. Normally Mwari anoita 1 kana kuti vashoma. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So tikaona we have spectacles, mprofita. Mprofita. Avana kutumirwa mweya wenhema here. Vakanganisa. Hallelujah. Amen. Saka hanzi dzinohondo dzave kurudyi rwuri kuruboshwe. Rakatichirwa kuti kunonzi kuruboshwe kana kuti kurudyi rwaMwari ndekupi? Matthew 25 verse 31. Ya, apa dzakubudzirwa nyaya dziya manje. Yes. Hallelujah. Handi zvanzi Mwari anga agere pachigaro. Hondo dzekudenga dzinaye. Dzimwe kurudyi, dzimwe kuruboshwe. Chinzo. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya nokubwinya kwake, kana mwanakomana womunhu achiuya nokubwinya kwake, navatumwa vose vanaye, navatumwa vose vanaye,
uchagara pachigaro chake achagara pachigaro chake cheushe chinobwendo pakapagere Jehovha. Yes. Yes. Namarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake, hondo dzekudenga. Yes. Amen. Amen. Yes. Uchavaraura semupfudzi anotsaura makwai nembudzi. Yes. Uchaisa makwai kurudyi rwake, hondo dzaiva kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Haleluya. Mwari ngavatibatsire. Amen. Dzimwe kurudyi, dzimwe kuruboshwe. Dzimwe kuruboshwe kwaiswa makwai. Kurudyi kwaiswa makwai, kuruboshwe kwaiswa chi? Mbudzi. But ukacherechedza zvinhu izvi zvese zvipuwo zvepamba, zvokuti unogona kusympathiza nembudzi, kuinzwira tsitsi kuti pati ndakatotenga mbudzi iyi. Amen. Asi Mwari mbudzi havaidi. Chipuwo chepamba chikatouraya panodyiwa zvinyenza ipapa, ikauraya panodyiwa chi, ikatengeswa school fees inobhadharika mbudzi, asi Mwari haasi kuida. Amen. Chimwe chinorambirwa mbudzi naMwari itsika yayo yekufura payakasungirirwa. Asi variwo vakaisika. Amen. Hati ndokunotaura statement mbudzi inofura payakasungirwa, mbudzi inofura payakasungirwa, muchitaura manyaya dzekuti unoba kumabasa kwamunoshanda. Saka mbudzi ndiwo dzinoubana ika. Haleluya. Izwa evhangeri yamunopari David, mbudzi inofura payakasungirwa. Kana ukaramba madhiri pakambani, unonzwa vamwe vakuti izvi zvechiwaiwai. Kura kuti chiwaiwai kuramba kuba pakambani, mbudzi ndo dzinofura padzakadi. Ende munotaura zvakanaka, wai haifure payakasungirwa, ende iye haitosungirwa nokuti yakasunungurwa. Amen. Alright, ndangoti chirevo pamusoro pechirevo. Tanzwa Matthew. Yeah. Uyu ndi 1 John chapter 3 verse 7. Yeah. Ari kuti, let no one deceive you, my children. Let no one deceive you, my children. Whoever does what is right, whoever does what is right is righteous. Is righteous. Just as Christ is righteous. Just as Christ is righteous. 8 verse. Whoever continues to sin, whoever continues to sin, yeah, belongs to the devil. Belongs to the devil. Because the devil has sinned from the very beginning. Because the devil has sinned from the very beginning. Saka inzwa mbikana wangu. Kuita zvinhu kwaunoita kuti hazvina basa kuti ndechipi chivi chaunoita. Unenge uchitaura kuti iwe uri wa Satani. Saka hazvisina mhosva kuti chechi yakuisa mupresent worship team, iwe uchipa kubasa uri wani? Uri wa Satani. Ndi Satani ari mupresent worship. Hazvina basa kuti unoridza makeyboard kuchechi, iwe nemusikana waunopota uchirara naye musati mawanana. Ndi Satani ari kuridza makeyboard kuchechi, ndokunge chechi yacho iri chechi. Amen. Amen. Iwe ukatonzwa pakuridzwa makeyboard haisi chechi, ndo chimwe chacho chekuti haisi chechi. Makeyboard nengoma nemabhosvo. Amen. David paakazvitaura kumapisarema aiprofita. Amen. Angasingareva kuti mutokaka ngoma maenda nadzo kuchechi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. VaIsraeri vanzwa David ataura kuti ridzai ngoma nembira nemitengeranwa, vakazopfuura mberi vachiridza. Ndobva Amosi atozotumwa naMwari. Ndaunodza vanhu vatorashika zvavakuita. Amosi nobva auya nobva asvikuti kuvaIsraeri, munoimba nziyo dzisina madhuru, ngoma dzichiridzwa sezvakamboita David. Kuda kuti Mwari haachazvida, asi kuna David akati ngazviitwe. Saka kuna David chaive chiprofita. Haleluya. Saka kuna chechi ichiridza makeyboard yakabata ruoko rwaDavid haisi chechi, nokuti David haatauri makeyboard ari physical. Amen. Amen. Pauro anotozoti kunyange nezvinhu zvisina upenyu zvinorirawo. Keyboard inorira asi haina upenyu, gitari rinorira asi harina upenyu, asi wozoti pazasi zvinhu zvine upenyu ngazvirumbidze Jehovha. Amen. Amen. Saka zvinhu zvine upenyu zvinorumbidza Mwari ndezvipi? Vanhu vakatenda kuna Jesu vakapiwa upenyu ndo vanorumbidza Mwari. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Izwa chapter 5 verse 19 yavaEfeso.
akumudzira ngoma dzaitorwa naDhavhidhi dzaimbiri dzaingoma nembira nemutengerano womurumbidze Mwari. Hey, amen. Chapter 5 verse 19. Number 19. Yeah. Mutaurirane pakati penyu namapisarema. Mutaurirane pakati penyu namapisarema. Nenziyo. Nezvimbo zvomweya. Nezvimbo zvomweya. Zvikanzi zvimbo zvomweya musazofunge zvimwe zvinhu zvamaita kuchipostoro. Tipa kuda nziyo dzomweya. Nziyo dzomweya. Kuti nziyo dzemweya zvinongora kuti nziyo dzaMwari. Amen. Amen. Nokuti Mwari ndiye mweya wacho. Haleluya. Amen. Nedziyo dzemweya muimbire muridzire Ishe mumwoyo yenyu. Alright, zvakuridzwa mumwoyo aparizwe makeyboard. Aiwa, zvinoridzwa mumwoyo. Saka Jesu anoti from the abundance of the heart the mouth speaks. Amen. Amen. Unonzwa Satani achiudzwa Lucifer achinzi mbira dzako nengoma dzako zvakanga zvakaitwa negoridhe mukati mako kubva pakusiku. Yes. Kuda kuti Mwari akagara aisa ngoma dzekurumbidzwa kwake mukati memunhu. Saka dzatakazotenga idzi kumashopu emagitare idzi takarashira. Haleluya. Amen. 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 Saka ukana muchirirwa makeyboard. Amen. Amen. Ndo zvinodzedzwa nemhombwe izvozvi. Ito ndibhurada wamakeyboard iri mhombwe iri reza kuvasikana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Gracious anaye. Sister Edith navo. Sister Memo navo. Hapana wasingaziva. Amen. Sister Miss navo. Nesoro Maneru. Saturday Maneru. Angaina Sister Memory. Akaita punga na Sunday amuchechi kero. Brother wamakeyboard. Wote turikurumbizani. Anorumbizwa nemhombwe. Haleluya. Ande bana Mateo. Akaisa makwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Haleluya. Amen. Mateo 25. Uchaisa makwai kurudyi rwake. Akaisa makwai kurudyi rwake, Mbudzi kuruboshwe. mbudzi kuruboshwe. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi. Inzwa language. Inzwa language iyi. Hanzi anoisa makwai kurudyi. Yes. Imimi palanguage yenyimi kana akatonzi makwai munoti aya. Amen. Zikanzi wai munoti idzi. Ndo language yani. Zvino pano pari kunzi aisa makwai kurudyi. Ombati kune kuda kuti kuna Mwari makwai anonzi ala. Amen. Hanzi aya. Language yaMwari nevanhu zvakasiyana. Achati kune vari kurudyi, Uyai imi makaropafadzwa naBaba. makaropafadzwa naBaba, kwete kuti mucharopafadzwa, makaropafadzwa. Yes. Saka Pauro akati takaropafadzwa kudenga nyika isati yavambwa muna Kristu. Ndo vari kuti makaropafadzwa naBaba. Mugare nhaka yeushe. Uyai mugare nhaka yeushe. Wakagadzirirwa imi kubva Ushe uhu hwakagadzirwa imimi kubva pakuvambwa kwenyika. Chirungu chinoti before the foundation of the world. Yes. Amen. Yes. Verse 35. Yeah. Nokuti Chikonzero chamuri kugariswa nhaka yakagadzirwa denga nenyika zvazvavambwa ndechekuti ndakanga ndine nzara. makandiona ndiine nzara, Mukandipa chokudya. mandipawo chekudya. Ndakanga ndine nyota. Mukandiona ndiine nyota, Mukandipa chokunwa. mukandipa chekunwa. Ndakanga ndiri mwendi. Ndakanga ndiri muenzi wevhizita, Mukandigamuchira. mukandigamuchira mumba menyu. Ndakanga ndisine nguo. Ndakanga ndisina hembe dzekupfeka, ini Mukandipfekesa. mukatenga hembe mukandipa. Ndakanga ndichirwara. Ndaive ndichirwara ndiri muchipatara muparenyatwa, Mukandifambira. ini mukauya kuzondiona nemabhanana nemaorenji. Ndakanga ndiri mutoro. Ndaive kuchikurupi ndakasungwa, Mukauya kwandiri. ndobva mauya kuzondiona.
Amen. Amen. Ndi Jesu akutaura mashoko aya. Inzonzi. Verse 37. Yeah. Zvino wakarurama vachapfuura vachiti. Ndo pandanga ndichida kuti pasvikwa. Amen. Anzi makwai akaiswa kurudyi ndo vakududzirwa kunzi vakarurama. Saka zvikanzi munhu ari kurudyi rwaMwari zvinoreva kuti akarurama. Akanzi ari kuruboshwe zvinoreva kuti haana kururama. Nokuti Mwari ndimweya, mweya hauna right side. Right side yaMwari is righteousness. Yes. Hallelujah. Saka mwana Jesu akamira kurudyi rwaMwari. Jesu achirega kufunga kuti Mwari akatarisa kuuniversity. Saka Jesu anenge arusetu yekuna 40. Iwe. Amen. Hallelujah. Amen. Zvinoreva kuti Jesu akarurama. Kuti Jesu ari kurudyi rwaMwari zvinoti saka pahondo dzaive kurudyi rwaMwari dzimwe dziri kuruboshwe dzaiva ngirozi dzaMwari kuright dzaSatani kuleft. Yes. Mbudzi ndo dzoenda kuleft. Vasakarurama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka nausina kururama uri mbudzi uri left side of God. Izvo zvinogere vana. Saka tati munhu anotenda nemwoyo ndokururamiswa. Saka nausina kutenda una kururama saka uri mbudzi. Hapana two ways ipapo. Kune mbudzi nechete newhite. Saka mbudzi vhesi ya 41 iyoye. Alright. Verse 41. Zvakaudzwa mbudzi. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe